I'm sorry that ndini Miriam Birawa. Muna January ndakatumizwa message mfoni zvazi pamusoro pakazi Misheki muri waroi musha wekwadzidzana ndimi makauraya Justin Misheki naMiriam. Asimbozwa kuti ndiani. Awa ndakawatumizira message wese ndakawatumizira mameseji kuti ndatumiziwa message mufoni. Sitara charinobuda ndinofungidzira wadayo yanjadzidzamu wari pano pane wakati wandei zvavanoita manje namba yacho iri mefoni munhu akakufonera akakusenderai message itsotsi because akakusenderai message yo nefoni isi registered palocation andizvo but even izvozvo izvo tikutraya kuda kuifona yakadzimwa wakomana wacho amataura ndowako ndekwakomana wacho urokati mabone nyanya zero nakawanda number you have dialed is not available. Please try again later. So what we are going to do now? Look at something to the land now. Then down bottom, the gas in the message there. May say we come back to 26. By 26, then down by answer to the gas in the message there. In me, from what to save time was iru yakuzoti phone haisi yakuzoti phone iru sei iru yakuzoti phone iru kutoshanda iyi wadi yango dzimwa asi yadzimwa so azvinezi ndokwanisa kutoti asi unombata
Mai mandenda tune as pamusani matosvika umandendani hanzi. And saka come big sort 26 ndokutaura kuti ndakanyora message yandiendo kutandirana. Bora is okay. And ndasanga kwa 26. Sorry, takanga nokutaura panapa kana muchiadresa dare munoti pamusoro ichangamire zita rangu ndini mova mapinda munyaya iyi ndava tiri kunyora